Muri Zimbabwe ndadzoka zvekare neupdate yaNeville Mutsvangwa, mwana waChris Mutsvangwa uyo. Ndakauya panapa kasingaperi ndichitaura nyaya iyoyo ndikakuudzai ndikati inonzi 4-0 half time. Nyaya iyoyo inenge yakafambirwa kudhara, dzakapera kutogara kurimandi ikoko ndo jeri racho kana iri punishment inenge atoirova ikoko. So panapa nhasi ndikusangana nenyaya iri kunzi Neville Mutsvangwa and his co-accused granted 1000 bail each. Vari vatatu vakapuwa mabail ema 1000 USD. Zuro ndizuro ndo ane nyaya zvekare yaitenderera chinzi judge weya aidhilaya nyaya ari kunzi akazosamonwa kustate house akanobvunzwa kuti haufa ko sei iwewe uri kudhilaya nyaya, ndobva aramwa nyaya ndobva yazotorwa neumwe judge anova iye judge azopa mutongo wema 1000 USD bail. Ndo nyaya iri pano muri Zimbabwe mamiriro yakaita ndo maperere ayazoita nyaya iyaya kune vaida kunzwisisa kozi vanhu vaifunga kuti pamwe imune muchirotomoka mukuita sei mukuda kuprofita nyaya tichitoonera zvine zvichiitika because isusu hatina maziso emweya asi tine maziso epolitics.